Yeah, man.
wedu. Tinodakura vachifara. Rufaro rwedu rinobva pamuri imi vana. Makashinga. Muchibatsira. Vana baba vana mai. Nyika yavo. Baba mugabe vanovimba nemi. Amai mugabe vanovimba nemi. Leadership yose yepolitiko inovimba nemi. Garai vakabatana. Kana muyuthi akaita zvinhu zvisina kunaka, hatidi kuchiona makurwa, toda kuona leadership yenyu vatogare pi. Musatevedzera zvisina kumira zvakanaka, nokuti mazuva ano waone mwari chinyurira mutangano. Unopedzera achizi, haa, wakadai, wakadai, wakadai. Sunga edzibate, musangano wenyu uite mberi. Namasho paiwaya zuva nanhasi, ngari vere kufara, tichidya, tichiguta, tichitenda mwari, watishidza pazuva ranhasi, kufarira zuva rababa vedu. Aiwa tinotenda. Pasine mazvake mazvare. Pasine mhandu. Pasine mhandu. Ah, ngatikwesa zvakira kudenga. Ande. Ande kuti. Tikwengu. Hurule muridzo. Notenda mangozi kuti vakuru. Pasine mhandu. Pasine vachada muvanhu. Ndogara ndaenda mberi kwei. Iko zvino ndaakukumbirawo provincial youth chairman wedu Comrade Nobe Ndarombe kuti vauye vatipe maopening remarks. Ndogara ndaakukumbira in advance kuti chero kana mapedza mozotisumudzirawo gate of order. Zvikaitisi panguva dikidiki yandapuhwa nekuda kwenguva dzedu, tada kuti tigamuchire gate of order vedu, tigamuchire rezeni minista vedu vemahofa, tigamuchire mabarani vahungwe, tigamuchire deputy minista vedu vechikwama, mapatudzo vebazari pakati pedu, central committee, maprovincial members, maprovincial youth chairpersons ekumaprovinsi akasiyana-siyana ari pakati pedu, toda kuvatambira. Nego dzemusangano dziri pakati pedu maaffiliates ari pano tinoda kutambirai. Regai titi chiitiko chiri pano ichi chine kuti chiitiko chagara chikoitika gore negore tichirangarira kuzvarwa kwemutungamiriri wedu wenyika baba vedu vaMugabe. Asi ichi chiitiko chatiri kuita nhasi ichi chiitiko chatinoita kana tisinge tabva kuchiitiko chinoitika gore roga roga neyuthi yatinosenza nayo kwamadistricts ose ari manomwe kana kuti 7. Takabatana, tinoshanda takabatana, neutungamiri hwedu hwatinoshanda nahwo, tinoshanda nahwo takabatana, ende ndiwo vanotipa guidance kuti bodo kana torasika vanotizora kuti vana tiri kurasika. Saka munganzwa zvamunganzwa zvinotaurwa nevane mainteresti avo ekuda kuputsa masvingo. Isu sevechidiki tinoti aiwa, vakuru vauya pano gate of honor, zivai kuti isu sevechidiki kumasvingo, takabatana. Tinoita chinhu chedu chimwe chete hongu hapangashaiki apo neapo zvingataurika zvidiki zvidiki musha umwe nomuone zvavo asi chatinofanira kungoziva ndechekuti isu tere chitudiki takabatana ticharamba takabatana tichifamba negwaro rine musangano tichitevedzera gwaro ratinopiwa nevakuru vedu mukatarisa tine vakuru vari kumasvingo vane njere dzakapinza zvikuru tina resident minister vedu vari pakati pedu ndimai vanotirangarira. Ndoda kuti muzive gate of honor kuti minista vakatitaurira kuti mayuthi ndichamira nemi chero zvikaoma sei panogohwa ngeke renyika vachamira nesu ende tinoda kutenda kuti minista vana kutanga kuita izvi nhasi vakazvitanga kareko saka tinotenda kuti baba vaMugabe
Tutakuwa tenda president, nekutu wakati appointed the minister, vanozoja, vanoita, minister asina favor, minister asina factionalism, nekutu wanatika nakapuwa chigaro, wanatula chigaro kutivaita wano, province, as minister wanumaima over, munu are transparent, ukaita makuwa bawari, wana kunyazi, sabamberi pivani. Saka tota kutenda kuti president wakapoenda munhu anoziva zvaanoita. Tina baba vadu vanga vari pakati pedu. Munhu wekuti kana akataura chaataura kana chisati chaitika vanoti hakuvatwi. Saka tinotenda kuti masvingo ine vanhu vane ziva zvavanoita vane gwara. Isu vechidiki denda chimotedzerawo izvozvo. Torega kubva mugwara kune vamwe vari kuuya tiri kuvaona vakuru ende tichakutaurirai vari kuzama kuda kuti tena kuti tiite zvavanoda ivo zvisiri mugwara remusangano asi tichavanyadzisa vanhu ivavo nekuti vari kutozviziva vamwe vacho asi tida kuti vakuru tichakuudzai nekuti vari kuuya nekwatiri vechidiki kuda nokuti vanoti hatina mari kana kuti hatina maresources asi aiwa hatingatengesi revolution nekuda kwemari inopera. Ende marati hatizivi kuti muri kuiwana kupi. Imwe mari iri kubva kumabritish. Imwe iri kubva hamene kwainobva vanenge vachingopiwa mari. Saka isu hatidi mari toda kuchengetedza revolution. Sezvakaita president nevakomrades vakaenda kuhondo. Vakatsandira nyika ino vasingapuhwi mari vasina chehuviri. Saka isu tiri kuti semayuthi ngatiyemure utungamiri hwatinahwo muprovinsi yedu yemasvingo. Wakaramba wakambira nemusangano zvinhu zvakaoma nesuwo zvinhu zvingaoma hazvinaki mazuva ose asi ngatishinge nerimwe remazuva tichasvika patinochemera kusvika as long as tango respectal despe takapuwa napurezidendi edu wamugabe zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. Regai ndipedzise ndichiti guest of honor isu seprovinsi yemasvingo takaronga inonzi rusvingo cooperative yedu yekuti tiite zvemastenzi kutaura kwatiri kuita guest of honor takanyorera kumakanzuro edu. Makanzuro edu anokwana kuita mashanu akatopindura matsamba pasi pasi nezvinuku chef mauta amunofamba nawo ati mukuru musati makusha shoko kuno kumasvingo tine chiyeu chidzada kuti tingopa kwamuri inoti tiri parwendo nakushungo hapadivi ndonda pakufamba tiri parwendo nakushungo hapadivi ndonda pakufamba tiri parwendo nakushungo hapadivi ndonda pakufamba tiri parwendo nakushungo Chungo apadi window na pagu Bamba tiripa rendo na gushu Chungo apadi window na pagu Bamba tiripa rendo na gushu Chungo apadi window na pagu Bamba tiripa rendo na gushu Apadi window na pagu Bamba tiripa rendo na gushu Apadi window na pagu Bamba tiripa rendo na gushu Apadi window na pagu Bamba tiripa pamberi nezanu pf pamberi nababa vamugabe na dr grace mugabe pamberi namayouth pamberi namafreedom fighters pasi nendunguriye pasi navatengesi pasi nemhandu pamusoro ii vatungamiri vomusangano vari pano comrade hungwe nacomrade mahofa resident minister vari member yepolitibureau pamberi pamusoro ecomrade chipanga deputy wangu kuyouth league ndinoda kuremekedza mapolitibureau members ari pano ndaona vamangwana ndiani vamwe vanhu vari pano ndivamangwana navamatuke zvinandivavo museyamwa vatiza here
When you are here, I feel very much excited and assured that the revolution is safe. Because when I am here, I think Muripo, Wokuma College, and I want to plan revolution here, you know, our food here, and my intellectuals, people who can read and understand where we have come from, where we are, and where we are going. You need these intellectuals to champion the needs of our people in defense of the revolution. Saka ndinoti tendai vana vabva kuma universities ini kana muripo tinoziva kuti ikoko kunowanza kuita vanhu vanenge vachitengesa ini munobva ma dilute that because you are informed of the revolution. Ndinoda kuti nditi kwamunomisa vana vamasvingo mayouth batai na President Mugabe. Tinopemberera kuzvarwa kwavo semapemberero atinoita, asi zvakanyanya nokuti uri mucherechedzo wokusimbira chunhu chinovaka nyika yemunhu. VaMugabe is a living testimony of revolutionaries. Tinoda kuti imi samayouth mukuita kwenyu kwose mushuve kufanana na President Mugabe. VaMugabe vakazvipira upenyu hwavo hwese, kwete kuita zvavanoda iwo semunhu, asi kuita zvinoda nyika yavo nevanhu vavo. Inisu takatarisa mayouth tinoona muri future of this country. But kana mukasava vanhu vakafanana muzvito mukubata kwenyu, mukasafanana na VaMugabe, nyika ino inotongwa zvino vapambefu. Nyika ino inosekwa nokuti izvi zvatakazviunganidzira zvinotongwa zvino vavenyu. So you need to be principled like our president. Comrade Jim Mugabe vakasiya kudzidza kwavo kwese vakaenda kundombira kuti nyika yedu iuye. Umwe ungadai ati ini zvangu kudzidza kwangu ndikazvinetserei nokupinda mune zvepolitics, regai ndinogara ndidye ndichitambira mari yangu nemhuri yangu. Asi vavana kufunga izvozvo, vakafunga ruzhinji rwezimbabwe. Saka as youth tinokukumbirisai zvikuru kuti muzvirovedzere nguva dzose kutsvaka zvinoita kuti nyika yedu isimbe, nyika yedu idziririrwe. Verengaiwo history yenyika yenyu, nokuti vazhinji vasingazivi history yavo. Vanhu vasingazivi kuti ivo vakagopambwa vanozopambwazve. So it is very critical that nguva dzose kana muchiona vahume musavavona chete somutungamiriri wemusangano mumasvingo, asi muvavone like a leader towards the ultimate goal of our revolution, kuti munhu mutema ange akasununguka, kuti muzoitawo maleader
kuzvipinza kunayo vakagoita malita kae revolution yenu vana mai mahofa ivavo kana mukasatamisa zvavanoita zvinoreva kuti hauna chokukopa saka hauna chokuzotevedzera kuti ungozoonekwa kuti mutungamiri. I want to say I'm a lucky man. From 1983, I was in the structures of the party under my Mahofa. I was a little bit of a mother. Saka kana usina kuona umorogona zvakaita vatungamiriri ivava vari pano vana vahurwe usina vamwe vanogona nokuti ava havana kubva pana vamugabe panguva.